kwanyu mukoma Timothy? Boyere naiwe Josephat. Nani mukoma Timothy? Alright. Ya, zvegore rinori ndakanzwa kuti makabata mari stereke naye mukoma Timothy. Gore rinori? Gore ndakana mari buru. Gore rinori ndakapiwa mari nosvika aitaurika yakawandisa zvisingaite. Pamamwedzi mungani? Panani manzi ndunzi ndakashandira mari ndakapiwa panani manzi. Tongoti mukoma mari yakawandisa zvisingaite. Yakawanda sei isingataurike? Imari mukoma tongoti tongoti $25. Yakawanda zvisingaite. 25. Pa 9 months? Pa 9 months. Saka makatenge chi? Kozi ndunzwa kuti makabura kloba manyama. Ya, kloba ndakatenga. Ya, shwa kloba riripo. Rimwe nderipa? Shikiri bhachi mukoma iri. Ndere mari irori? Iri ndakadzura 40. Chi? $40 40? 40. Zvese nebhutsa iyi. Jordan mukoma iyi. Jordan iyi ndakaitenga iyo $50 iyi. Nyama ndangodzokosona pachirapa. Then wasona vandika. Utopfeka bo neimwe yacho iyi. Ndakatenga bhutsa nguna mukoma ndakarongeka. Alright. Koma sutu haufa mune rimwe bhachere chando chakusvika ichi. Mubhachari kongo. Apa bhachi ndakatotenga ndabva promotion yebag iyi. Ndakatenga zvinhu zvakawanda zvisingaite mukoma. Bag? Boots ndakatenga. Boots ndakatenga. Nyama leather nyowani iyi. Nyama yeboots iyi aitoite zvamu. Manje boots yenyu ndange yambotongeswa nalo bhengula kai. Aiyo ngoma. Izi ndo boots dziri kupisa ngoma zvose boots ndo izi. Ngoma boots ngoma dziri kupisa boots ngoma zvokuti kana mega muzori. Saka ndo bag ramunochengetera imo dzenyu re. Iri ndo bag randapiwa ngoma. Zvari tange nhawe yakamboendeswa na chamunyinga hondo ngoni. Mukoma apa munenge makufarisa mari. Aiwa. Handisi kufarisa. Kozi hamungati ndakatenga uyu tenge zvinhu masiro panaka. Mukoma manje apa ko makufarisa mari mukoma. Aiwa. Chiburisai bhachi. Burisai bhachi. Bhachi riripo futi bhachi rakapiwa futi. Bhachi iri mukoma. Iri to ndo rimwe rebhachi racho randakapiwa mukoma iri. Unoona apa. Apa ndakosona cheda. Munhu mukoma. Vatiradza tirakura. Iri. Aiwa bo ingwa. Iri bo mukoma bhachi rori. Right. Apa memiri nyemera brand new. Brand new mukoma chando navhara mukoma. Then zvinhu zvese zvandakatenga. Apa makapfeka zvari chipisa. Ndabva ndapiwa promotion. Promotion yechi? Nyowani mukoma. Promotion taus iyi brand new. Ndakosona pacheda. Pakapira. Ndopata wendo ndokosona. Panyini brand new motakamasona chi? Apa. Aiwa zvinhu zvanzi masike nendi zvakapfekwa ndika. Saka hanzi zvotengeserwa isusu. Apa chiri ndo panangodzi ndosona cheda. Right, chitiudzai maprice amakatenga zvese. Toweka toona kuti mamburi makashanda mari. Maprice here mukoma. Ukona brigwe iri ndre mare. Butsu iyi. Ndakapiwa ne 70. Iyi butsu. Then bhachi iri mari iri ndo rakadhura zvisingaite. Iri bhachi ndakatenga ne $50 bhachi mukoma. Leni new. Then iri ndabva ndatenga ne 80. Imi michiti makapiwa $25 pa 9 months. Pamanya ngoma njaziya mari. Hamuchaziya chima chapo. Mari? Hamuchaziya chima chapo. Ngoma. Ndikuudzai kana ngoma kuti ndakapiwa. Makapiwa amunasira panhanga here makatenga megana kuti? Makatenga? Izvi ngoma ndatenga kuti izvi zvinhu ndakatenga ndega mukoma zvinhu zvingawanda. Hamusikunze. Asi inenge bhachi rambo yana handere. Aiwa mukoma zvinhu. Asi uyu bhegi mabarere. Imi ngoma ndakurwa ngoma imi. Aiwa. Ngoma ndakurwa imi. Apa one futi? Mukoma mufarisa ngoma imi. One ngoma imi.